Kwazivai vaimbi, kwazivai vaenzi vari pakati pedu, tinokwazisai mose muzita raJesu. Mwari akukomborerei nekusangana kwataita pazuva ranhasi, muzuva kwete rekuparidza asi rekuimbira. Mai Mwari atiitire zvakanaka. Kungoti kazhinji kana sadza rokwedu richidyiwa rinoitawo usavi, kunyange richikosha sadza, asi usavi hwaro ndo hunoita kuti rinyatsodzika. Nhasi tiri pasadza rekuimbira, asi kunyange zvakadaro usavi hwekuparidza hunongodiwawo nai. Saka toda kutenda Mwari, asi charamba ndichikuyeuchidzai kuti nguva yekuimbira ndo ichawanda kudarika yekuparidza. Saka ndokuchingamidzai mose muzita raJesu. Mwari akukomborerei. Ndinonzi Mushangwe zita rangu, ndo zita rangu, ndiri mwana wokwatakaingofa. Ndoda kufara nekumira pano panzvimbo yevaridzi. Mufundisi ari pano, tsika yokwedu pandakamira pano panomirwa namufundisi. Saka kungoti vandikasirira mufundisi, vakandivinga ndisati ndaapanapa, zvikaichenda unoita rukoko, ndohwandasimukira. Asi kunyange zvakadaro vana havana kuzviona kuti ndatenderwa namufundisi. Saka mufundisi, enguva yenyu kana zvichikufadzai ndiverengewo mavhesi panzvimbo yenyu. Kereke ngaizive zita raJesu. Mati amen. Mufundisi vanonditendera, saka ndinoti kudii? Mwari akukomborerei. Ndoda kuverenga kubva mushoko raMwari mavhesi mashoma. Mwari achitiitira zvakanaka. Regai ndiganira kupai musoro wenyaya. Musoro wenyaya ndewekuti ndatumwa pano kuzoita rukoko seri kwenziyo dzakadai. Halo, seri kwenziyo idzi hatigoni kudzokera kumba tisati taita rukoko. Medzisangano riri pano here nemi? Hatigoni kuenda kumba. Mufundisi vandidera kuti hatigoni kuimbirwa sezvizvi, toshaya rukoko, toshaya unobhabhatidzwa. Amen. Muri pano here? Saka ndazotochinja nyaya, ndobva ndasiyana. Infact handina kuchinja, ndazoregera, ndobva ndauya kuzoita rukoko. Saka toda kukokera seri kwenziyo idzi. Mwari achitiitira zvakanaka. Kunyange zvakadaro, sezuva rekuimbira, nditendererewo kuimbira gwiro seri kwahwo ndigoita rukoko. Imbai vegweho kwedu timbokokawo mweya wokwedu. Namba 11. Mwari akukomborerei. Kana imi mose mukanyarara, hemeni yabudawo kuino ndikupurira kuti vachaimba neni, asi ndichakokera ava vari kuku kuti ava vagobatana nesu. Mwari akukomborerei. Namba 11. Ndokomborerei. Amen. Nekuimbira zvakanaka kuyogo kwedu. Yes. Ndokutevera muponesi chokwadi kwese kwandinogara. Yeah. Kwete kwamunoinda, kwandinogara inini. Kana vamwe vose vakakusiya, akabona bwimbo kwedu ndomuda. Yeah. Kana mukawa kuti kumarondera kuchina vanhu. Yeah. Zivai kuti kwasarai. Ndomuda muimbi. Maita enyu ngatina matei. Mambo edu akatendeka vanogara kumusha kumusoro kudenga. Tina manyawi nemangwana nesavata. Maita enyu nokuti muri Mwari. Ona ikereke duku yaungana pasi pomumvuri wenyasha. Tauraiwo nesu nezhira yamunodaini kuti tingauya sei kumusha. Toda kutendai tisingaregi.
iye zvino taakuvhura bhuku yomurayiro. Tokutendai nemweya wenyu mutsvene, mudzimu unoera wanguva watimirira hawo kuzodudzira zvakavigwa mushoko renyu. Yes, Lord. Zvokuponeswa kwedu. Gare gare takatarira hedu tariro inofadza yekuonekwa kwamuponesi. Pamuchauya kuzotitora munguva pfupi tiende kumusha. Muzita raJesu tanamata nekuonga. Haleluya. Amen. Toda kukutendai nekuimbira. Kana vamwe vose vakakusiya, ini ndichakuteverai. Ndo zviri kutaura muimbo kwedu. Ndichamhanya kwazvo ndodayira pane muverengi marakomborerei. Ndoda kuverenga, ndine maminutes ashoma shoma asara. Ndichaachengeta sezvaakaita. Saka kana mharidzo isina kupera don't worry. Asi ndine ndachengeta nguva. Ndoda kuverenga kubva mubhuku raGenesis chapter 2. Pane nyaya yanga ichindinetsa usiku. Regai ndimbokuudzaiwo. Musoro wenyaya uri kuti life in bonds. Bonds with life. Someone is not listening. Life in bonds. Or bonds with life. Maiwe zvangu. Nandichifunga usiku ndaverenga fumba iyi. My elder, Genesis chapter 2. Yeah. Mabonzo, kwandiri mabonzo anoreva kuti hapachina upenyu. Yeah. Hello? Yes. Job chapter 19, fundisi. Anowirirana neni ukamurava kubva pa 19 chidzika. Unoti, ina handichina hama, uye shamari handichina, nekuti nyama yangu yanamatirana namabhonzo angu. I realized, ukaona nyama yanamatirana namabhonzo, Yeah. iwe navanhu hamuchadanani. Ndawadoka. Unaona mfundisi, ndazodetseka so chibva kwaHarare ndikaona ishu, naona pamwe pakaiswa skeleton so pakanyorwa pazasi kuti danger. Okay. Ukavona mabhonzo, Yeah. taakuona danger skeleton. Yes. Come on. Yeah. Musoro wenyaya wati life in bonds. Maybe bonds with life. But to my surprise, bonds are related with the skeleton. That's all it was. Do you know? Vanoita zvearchaeologists marazia vanochera mai. Yeah. Nandakatarisa vachichera mabhonzo so nomavabudisa rimwe zibhonzo rezibuka so. Yeah. Nomavoti inichiwa mukai yakararama for 35 million years. I know we're going 35 million years. Inokuramba nibetsereyo kuramba. Yeah. 35 million years. Pure tested bonds. Question: how can a bond be 35 million years in a world which is 6,000 years old? Now let's take another bonds. Do you know? Warandibatsira usiku pakunetseka kwangu nepfungwa idzi. Mabhonzo ari kucherwa navanhu ano muchapupu nemiti iri kudzungwa pasi apa ino muchapupu mai kuti miti yakararama for millions of years munyika question mark in a 6,000 years. Bonds with life.
or life with both. All right. Alakigwa mkoko inotinichiwa so saka ndazoona kigwa ndafunga pfungwa iyi ndichinetseka namabhonzo ndobva ndaita mubvunzo. How old was Adam when he was born? All right. Hapana ndiwa. Yeah. ndanakigwa usiku ndapedza kuona manoti discovered zvemutv Yeah. zvinobudisa mabhonzo aya mazuva ese aya ndachinetseka until this last night, my elder, when I asked myself a question, how old was Adam when he was born? Akamudiwi kana tikatora bhonzo raAdam mai nhasi tikanorizura pariri kundiri uku mabvazuva aiteni rinopupura kuti rina makore mangani? Come on. Do you know? Kama ukaverenga bhuku yangu yemurayiro, Mwari akagadzira Adam aine makore akakwana. All right. Abupo. Yeah. Ng'ombe yakasikwa pakuzvarwa kwenyika ino haina kuzvarwa iri 1 day old. All right. Yeah. Come on. Nemiti iri kudzurwa pasi iri kunzi yakararama millions of years, chisina kuzikanwa navakachenjera ndechekuti yakarayirwa kuti ivepo ikavapo ine 35 million years. And Adam, in like manner, his bones were millions of years old. Come on. Genesis chapter 2. Funda muranda washe. Ropa verse 22. Ndofuna inoita. Verse 22. Verse 22. Norumba kumunhu. Taka pa verse 20. Ya 21. Verse 21. Ipapo Jehovah Mwari wakawatisa Adam was created millions of years old. Nobva amuradzika hope huru futa. Ipapo Jehovah Mwari akawatisa munhu hope huru. Wakaradzika Adam akavata kwete hope yekutamba ndiyo ba. Hope huru yakavata roa. Akatora ruboko rwake rwune iye ndokuvhomora bhonzo akadzivira nyama panzvimbo yake. Ndokuvhara nyama. Verse 22. Narwo nerumbakundu Jehovha akatora pamunhu akaita mukadzi narwo akamuisa kumunhu. Ukaverenga pazasi kana pasiyeretse. Iye akamuka Adamu akati achiona dashanana romusikana munaku murefu waiva nemeso anoindainda, haana kuona meso, haana kuona kutsvuka, wakaona mabhonzo. Akati iri ibhonzo ramabhonzo angu. Mainda watoka life in bones. Ndatichita mubvunzo mukoma. Bonzo, the strongest feature of the body. Hello? Yeah. Why would God take the flesh, weaker parts, to cover the strongest part? If I were God, I would take flesh inside, cover it with the strong bones. I didn't know. God knew there's no life in flesh, but life is hid in the bones. And when God wanted to make a life, He opened the side of Adam, took the bone, and made a life. No! Saka! Mwari unotaura tichiwa rekatimanye zviro kuti nguva yedu yapera totsengwa nepaminitsi mangani kusviya. Ndasarigwa ne8 minutes. I'll sit down in those 8 minutes, don't worry. Saka Mwari unotora mabhonzo nokuona kuti ndopakavigwa upenyu. Genesis chapter 50, manya shamani. Chapter 50. Rova verse ya 20 totangira paiko. Rova verse ya kana kuti ya 21. Genesis chapter 50.
manyamuranda washe Genesis chapter 50 verse 21. Naizvozvo zvino musatya, ndichakuchengetai nepwere dzenyu. 22 tinganonoka. Josefa akagara Ijipita, iye naveimba yake nababa vake. Josefa akagara makore ane 100. Verse 20. Josefa akaona vana vaEfuraimu rudzi navana vaMatiri mwanakomana waManase wakaberekerwa pamabvi aJosefa. Verse 24. Josefa akati kuhama dzake, ndofa, asi Mwari uchakumutsirai zviro kwazvo. Josefa akati kuhama dzake, ndofa, asi Mwari uchakumutsirai zviro kwazvo. Hallelujah. Aitai ameni mani mimi wanokumarondeni. Pinda chechi nene mani. Akaichirekai. Ndeta ameni kuno ndiri kutapirirwa zvitu. Come on. Mwari achakumutsirai zviro kwazvo zvinokukubudisai panyika ino muende kunyika yakapikira Abrahama naIsaka naJakobo. Verse 26. Ipapo Josefa akafa ava namakore ane 110. Vakamusasika vakaisa mubako paChipita. Vakaisa mubhokisi. Yes, kana vasimuranda washe pane paasiya pana ndichida. Alright. Panotipo Josefa wakati ini ndoenda vakomana, but imi munondiziva kuti ndodhura muIjipita. Akamuna mupo mukomana wanzi Joseph aidhura Ijipita. Mazuva ere zvekuti ukapinda muIjipita, Joseph unotora mabrothers ake zvikaiuyai kuno nobva vaenda papiramid rakanyorwa negoridhe kuti Joseph, rakanakwa naFaro. Mupwe Faro unovaka iwo mwanangu piramid raJoseph. Joseph unosvika pana Faro, faolati unachuni ukimana zozikana famusiye novaenda kumavukoma ake svika inoita but mabhonzo angu haamubvi mupiramidi. Asi musaudza Faro, munozomuudza kana ndafa. Andauikwa iwaine nemhaka yei Joseph asina kuudza Faro. Hakuna paibvumiwa naFaro kuti Joseph asavigwa after the country had spent so much to build such a magnificent pyramid for him, and all of a sudden whatever you call it, pyramid za Joseph arina nasi amupo. Yes. Zvikamuudze Faro kana ndainda kuti mufi ati mabhonzo angu havigwa kuno. nemhaka yei mwanangu? Joseph waiziva kuti ndikaudza Faro habvumi, asi tsika yeIjipita vanoteerera vakafa kudarika vapenyu. Saka kana ndafa mozomuudza kuti mushakabvu ati unobvuma. Yes. It's true. Kuna vanhu vasikateereri mashoko munhu mupenyu. Asi kana afa vanoita sei? Vanobvuma. Saka mabhonzo Bhaibheri rati vakatora mabhonzo aJoseph vakaisa muchisaga vakaisa seri kwedhoo. Joseph haana kuvigwa, but chakanga chakachengetwa mabhonzo. Question, why would they keep the bones? Why? Life in bones. 5 minutes left, 3 minutes left. Hanjazindotangira papi. Regai tongoenda papi. Alright, regai tingopedzera ipapa nditi. Saka Joseph anotorwa mabhonzo ndobva avigwa. But chii chakavigwa seri kwemabhonzo? Do you know? Ukaenda pana Exodus chapter 1 inotindichiwa zvino rimwe gore kwakamuka Faro wakanga asingazivi Joseph. Akatanga kushungurudza Israel, but Israel ishungurudzwa yaiva namadzimai akachenjera.
baba vachibva kubasa minzwa yakabaya mutsoka vachidhonza tsoka mai vavagamuchira vakachenjera vovaisa mumba vovagadzika pacheya vonyika makumbo mumvura inodziya ino munyu. Ndiri kugwira mai vakachenjera vovapukuta kumeso baba vachirereka musoro vachichema mai vakachenjera vaiti dedi sorry mutare ndibokubata musoro dedi taraiseni kwemukova mupo ndiridoka pavaitarira seri kwemukova elda vaiona mabhonzo vosimba patsva nekuti tariro yanga yakavigwa mumabhonzo aJoseph. One day God shall remember us and will live. Vaimuka mangwana mukoma vodzokera kwaFaro. Faro oshamiswa navo vaimba kuyoditiwa auto aKristu torai tsombo zenyu omurwe naSatani iyo emandoro. Come on. Satani hangazokore. Come on. Ezekiel chapter 37. Life in bonds with life. Baba vaimuka pachaso vatumburwa marudo aKristu tovaizvovose. Amen. With these bonds live. Amen. Verse 3. Akati kwandiri vanakomana mapfupa ayo angararama here? Ndikapindura ndikati imise Jehovha munozviziva. Verse 4. Verse 11. Zvino akati kwandiri mwanakomana womunhu mapfupa awa ndiyo imba yaIsraeri. Tarira ivo vanoti unoziva ndachiti ndichadzwa kuti ameni chokwadi havana kuda vanga havo. Verse 11. Nayo zvino akati kwandiri mwanakomana womunhu mapfupa awa ndiyo imba yaIsraeri. Hallelujah. Tarira ivo vanoti mapfupa edu aoma, tariro yedu yaenda aparadzwa chose. Verse 15. Shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, zvino iwe mwanakomana womunhu, tora rutanda rumwe unyore pamusoro parwo uti, zvaJudha nezvavana vaIsraeri shamwari dzake. Ipapo utore rumwe rutanda unyore pamusoro parwo rumwe rutanda uti, zvaJosefa rutanda rwaEfuraimu nezveimba yose yaIsraeri. Verse 10. Ipapo ndakaprofita sezvandakarayira, mweya ukapinda mukati mavo vakararama vakamira netsoka dzavo, iri hondo huru kwazvo. Hondo huru ikapapo. Amen. Life in bonds. Amen. Bonds with life. You see bonds live. Amen. Ndakatarisana nemhombwe. Yes. Ndakatarisana nemava. Niliona makomoro na waroi. Amupo. Fabele. I've got a question. Will these bonds live again? Amen. Yes. So quiet. Nilitoka. Yeah. Tara nungu yakagarana. Nina mfunzo. Will these bonds live again? Zile nakawakuti. Izi mombu ya mabonzo haya. Wana wa Juda na Israeli. Dawatoka. Ino kama wakuno. Mauto aKristu raizogozwe. Na Satani iyo. Come on. Ndicho chetu Satani hakazokorera.
famba madzimambo echipiri Zabai mochazopirira Jesu mambo wedu achatungamira moto wesatani iko. 2 Kings, no brother was chapter 18. Ndikare pasi zvinade 2 minutes dzataka. Roa chapter 18. Chapter 18 verse 20. Nine problem ne verse isakara pasi. Nandifunga usiku. Iyi verse inotaura pamusoro mai pemukomana wenzi Elisha. Hello? Elisha. But Elisha manje akateerera Elijah. Hello? Mauto aKristu pano. Elisha unoteerera sure kwa Elijah. Elisha ndiye mukomana unosunudza ishasha ivone. yes vari kwatiri Elisha iwaine amen ndiye unotora kii dzedenga inini chihwa madeko nokaisa muhomwe yesure akati kana ndisati ndadzoka Keriti mvura hainayo. Elisha nokaoinda Elisha mukoma unovigirwa sadza nemakuko of all the creatures. Gumu rokwedu Elisha. Hello? Ai, ndovera Elijah. Elijah unofamba kuinda kudenga. Amupo. Elijah unoinda kudenga. Elisha unofa. Amupo. Ndandine mubvunzo. Munhu wakaita simba romukurumira ndiani? Elijah na Elisha. Dai ngaiva ini Mwari ainga netsoka mudenga pakati pavo ndiani? Why would Elisha die and Elijah walk into the heavens? Rezati kuzoka pa Elisha so. Buku yangu inotanzi mambo akamudziwa kuti mukomana urwarira kufa. Akauya motakadzi ikasvika pamba pa Elisha kwete Elijah. Hello? Akabona svika unorevereka kuti mambo akachema ini chihwa. Mwari wangu ngoro yehondo dzaIsraeri, mapfumo aIsraeri, mabhiza aIsraeri navatasvi zvaIsraeri. Elisha was an army in one, not Elijah. Why would Elisha die? Nobody lets life in bonds. Bonds with life. Futa mani wonga mireko. Verse 20. Yes. Zvino Elisha akafa wakamuviga. Elisha akafa wakamuviga. Hallelujah. Futa. Zvino hondo dzavaMoabhu dzikapinda munyika pakutanga kwegore. Dzakapinda pakupera kwegore. Zvino mumwe musi vakati vachiviga munhu wakafa. Vakaona hondo yavaMoabhu. Vakaona hondo yaMoabhu. Vakakandira munhu mugwiro waElisha. Vakatakura gandanga nokurikanda mugoma Elisha. Zvino munhu uyo wakati achibvunza mabhonzo aElisha akararamazve akamira namakumbo ake. Lives in bonds. Bonds with life. Aitaverenga Exodus. Vakati vachidya pachapter 12. Vakanzi urai gwai asi musavhuna mabhonzo. Idyai nyama mabhonzo asiyai mabhonzo. Ukaverenga Joshua unonzi vakatuma mabhonzo atizigere pamashuri. Israeli yona kuenda kumusha yakati hatiendi kumusha. Vakapikisana naMoses. Moses akati okay fine. Buku yangu inoti wakapinda mumba Moses akatora chisaga seri kwedhoo akachibereka kumusana. Vadhara akafamba achienda. Vadhara vakati mabhonzo ainda hatigoni kugara pano. Akaona musi wakabuda Moses achinda Midhia, chakaita kuti vanhu vasamutevera anga asina chisaga chamabhonzo. Ndinoga
vakubata vanotevera so vaitevera chisaka chemabhonzo. Why? Life in bonds. Bonds with life. Yeah, amen. With these bonds Live again. Yes. Vakamuka and it became a great army. Amen. It became a great army. Great multitude. Yeah. Saka rimwe zuva Israeri yakati chihwa nomuvengi, ndobva gandanga rarohwa, ndobva rafa. Itsika yamacomrades havasiyi gandanga rakafa kusango. Ndavadoka saka vanoritakura so buku yangu inoti vakaritakura hondo yakabvurira. Hamupo toona idhirama randaona usiku vadini, hondo yakabvurira so ndobva guva so rakashava. Rakiko wakati todizga aiwa tinobatwa chikanga imuguva. Ndakuna dhirama usiku mwanangu, unoziva kuti vanhu vari kutiza havakandi zviri careful. Sezvatiri kuita nhasi, tiri kutiza apa, hatisi kuzokukanda zviri careful nhasi. Hatisati ndawikwa zvangu, ndoda kunamata seri kwerikoko vakomana vanomukanda so ndobva okunguruka. Ndamuona usiku vadini vai, ndamuona usiku achikunguruka so. Paanokunguruka varume vanomukanda vanotiza. Halo, vari kutiza hondo yaMoabhu. Murume achikunguruka, buku yangu yati wakagunzva mabhonzo oprofita. Ndobva amuka Pamira netsoka dzake. Handinawikwa. Ndakuda dhirama vane usiku yekuti mukomana ari kuwira mugomba, ari kupepuka, ndobva acheuka ndokuona mabhonzo skeleton. Hutsi kutiwa ndiani unogona kumira paskeleton? Mukomana unohuruka so achibva mugomba so achitiza mabhonzo, achiuruka so achinoti gidiri pamusoro so, achiona varume vamberi akatarisa akati vanotiza mabhonzo. Ati ino handigoni kuramba ndiri pano, ndobva omhanya achitevera varume vari kutiza mabhonzo. Ndaona dhirama mukoma varume vari kutiza ndobva vacheuka, ndobva vaona chipoho. Ndobva vaita simbatsva. Maiwi ndawandoka. Saka simba ravakava naro vanga vasiri kuchatiza vaMoabhu, vaitiza chipoho chemurume wavakanda mumabhonzo omuprofita. Andipo komana ndoda kuita rukoko izvozvi ndapedza. Shamani, chechi inoi yakafa mugore ra1844. Mimi ndawatoka 1844 yakafa. Vanhu vakadzonga vati bhaa ndichiona ine nanhasi ina mabhuku anotaura kuti these people lied and died. I've got a question. Who are these? Baby, mabhonzo euchapupu hwa1844 hadipo vaidiripo vadoga mukoma mabhonzi mugore ra2024 vakaita rukoko pamarondera aripo unoneta moyo wake. Panapa ndaudza chita chawakaona ichi, ndosaka uchinzwa pane mukurumbira weupombwe neuroyi neumbavha. They died 1844. Maybe handina nguva yekubatsana kuna mufundisi, but aya mabhonzo aya no andaonawo nhasi. Oda kukanda muJorodhani nhasi carelessly. I want you to come down here
and join the great army. Mauto a Kristu. Iye zvino ndoda kutona mati kereke kanitasa ngaisumuke. Ndakiwa nenguva kereke yakatasa ngaisumuke. Varume vauri kuona vari kusimuka, by the right they are just dead bones, but iyo ikereke yakafa isingadiwi pashe. Chechi dzose dzakanyuka against this one, because there's no one who likes a skeleton. Hello, this one, mabhonzo aJoseph ari sent kwemukova. We don't need dead bones in the palace. Abupo ndinoga pyramid chairo rakaramba mabhonzo aya, ndosaka kumba kwenyu mese musingaipindi. Ndoda kuita rukoko zuva nhasi aripo aya pakati pedu unoti inini ndaona mabhonzo omuprofita akashama, handingazivi nemhaka yeguva rakashama. I didn't know why Elisha died instead of Elijah. Faini abupo nemhaka yeiko Kristu akafa iye ariye muridzi woupenyu. Yes, alright. Kukai afa uri marere mufundisi wavakamuroso rimwe kandanga dzenga abupo aunavereka geretsi svika rikavhura parutiso rikavhomora mbadzi parutivi rwaKristu narwo rikavaka kereke yakanitarisa. Aiwawo dai vanhu vavo vakati amen. Zvino hapana zvawikwa, chiregai diipete ndati Adhamu anoradzikwawo peuru. Halo, ndobva vavhura rutivi ndokutora bhonzo ndokugadzira mukadzi. Adhamu akamuka akati aiwa ibhonzo ramabhonzo angu. Chirahwe chaiitwa paya mufundisi, musi wakafa Jesu vakademonstrata zvavakaita kuvhura rutivi rwaJesu ndokuvhomora mbavhu ndokuvaka chechi yakanitarisa. Aya mabhonzo omuprofita aripo here pakati pedu. Unoti ini ndakafa muzvivi, ndandisina kumboziva kereke iyi sei isingadiwi, sei vanhu vasingadi. Ndaziva nhasi kuti hakuna unoda mabhonzo, asi ini ndoda kukandwa muguva romuprofita ndimuke nditize hondo navamwe. Vadii ari mwere wakadaro roti I want to join this army iri kutiza Satani. Ndimhanye kana aripo wakadaro roti kana chine vanorubhabhatidzo ndoda kupinda mumvura yekutonhora ngaafambe achiuya kuno isu tichikudza mauto aKristu. Mauto aKristu torere mwana wakomorere. Come and join the great association. Come on. Baba, wari wamwana kujoina the great army. Uchazokurira Jesu mambo wedu hacha. God bless you mwana komore. Wari wamwe vanoda kukandwa muguva iri roprofita, vakunze mabhonzo omuprofita vamuke. God bless you vajoine hondo navamwe. Pane drama. Do you know chechi iyi haichina simba rokutiza hondo, yakamirira kuti iwe ukamuka muguva painotiza riwe yotiza naSatani yoenda kumusha. Ari mwere pakati pedu mumwe mwana komorerei. Fambai mchiuya. God bless you. Fambai vaimbi vachi ruwe. God bless you. Ari mwere mumwe ndaakuda kutonyengetera Jesu mambo wedu anotungamira utu iparazwe. Hallelujah. Mara kubereva
Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Mm. Hallelujah. Amen. Amen.